the word of prayer. Ngatangeni mnamato. Heavenly Father, we thank you. Ishara kudenga kutendai. Your continued mercy and goodness towards us. Nenyasha dzenyu dzinoramba dzichiuya kwatiri. We, who are your erring children, Isu vana venyu vanokutadzirai. yet you continually show and pour out your love upon us. Asi munoramba muchidurura rudo rwenyu kwatiri. We thank you for the great privilege of being able to gather together Nokutendai nekukwanisa kuungana sevana venyu. in Jesus' name we pray. Amen. Muzita raJesu tinonamata. Amen. So I'm assuming we're ready to go. Ndotasira kuti taredi kuti titange. Yes, ready. So I want to begin our studies with some thoughts from someone that I discovered. Saka ndoda kutanga zvidzidzo zvedu ndichitanga nepfungwa dzakabva kune mumwe munhu wandakasangana naye. Is part of the LGBT community. Munhu uyu ari muboka re-LGBTQ. And they want to give their perspective of things. Anoda kupa Vor muono să wake ofere wezvinhu. perspectiva lor asupra lucrurilor. Yes. So this person's story begins in 2005. Saka nyaya yemunhu inotanga muna 2005. Elder Tess has done 2 presentations so far. Elder Tess vaita mapresentation maviri. And if you've watched her second presentation, which I hope you have, Kana wakaona presentation yavo yechipiri, ndinovimba kuti tese takaiona. she's beginning to lay out the history of the line of the 144,000. Vakutanga kurudunura nhoroondo yeline re-144. From a different perspective, a new perspective. Vachitarisa nemuono mutsva. A new story. Vachitaura nyaya itsva. Now, I believe she got up to around the year 2003. Ndinovimba vasvika kumakore anta 2003. I think that's where she got up to, and she'll continue, I presume, in her next presentation. Ndinofunga ndokwavasvika. Or 2001. Okay, vasvika kugore ra2001 ende vachiramba vachiendera mberi mupresentation inotevera. Okay, so I've just been told it was 2001. Ndaudzwa kuti vasvika pa2001. So I'm going to jump a few years ahead. Ndichajamba makore mashoma kumberi. It's the year 2005. Tiri mugore ra2005. Now we know that there are 50 states in the United States. Tinoziva kuti kune mastates 50 kunyika yeUnited States. And this story, or this portion of the story in 2005, Chikamu chenyaya iyi muna 2005.
focuses on the state of Kansas. Chinonanga pa state yekuKansas. And I'm going to say Kansas is right in the middle of the United States. Ndichataura ndichiti Kansas iri pakati chaipo pe-United States. So I'm not going to go into too much detail. Handisi kuzopinda chakanyanya muma-details. But in 2005, there was a constitutional amendment. Asi muna 2005 pakava nekuchinjwa kweconstitution. Now, all of us know what the Constitution of the United States is. Tese tinoziva kuti constitution ye-United States chii. So you're all familiar with that. Saka tese tine ruzivo nayo. Now, that Constitution that you've all heard speakers or teachers talking about Constitution iyo makanzwa vadzidzisi vachitaura nezvayo. is the federal document. Document. Now, I hope we all know what a federation is. Ndinovimba kuti tese tinoziva kuti federation chii. A federation is an organization that's composed of individual groups that come together. Federation organization inomubatanidzwa wemaorganization akasiyana siyana. So a federation or a federal state Saka federation kana kuti state iri is federal composed of groups of people or bodies that come together in unity. inogadzirwa nevanhu kana kuti mabato anouya pamwe chete vachibatana. So you might think about the board of one of your ministries or the board in the church that you used to go to. Unogona kuifunga seboard rekuchurch kwaunoenda. And what do you know about those boards, those federations? Chii chatinoziva pamusoro pemabhodhi iwayo kana mubatanidzwa iwoyo. There has to be some agreement for the members to all come together. Panofanira kunge paine sungawirirano kuti vanhu vese vauye pamwe chete. But what do you often find? Asi tinowanzokuona paine chii. That they disagree with one another on many things. Tinoona kuti vane kusawirirana pakati pamusoro pezvinhu zvakawanda. So I want to suggest that the United States, that one federation, Saka ndoda kutaura ndichiti United States iyo federation imwe chete iyoyo is composed of 50 countries. yakagadzirwa nenyika 50. We call them states. Tinodzidaidza tichiti mastates. So the reason why I'm calling them countries is that each one has its own government, its own legislature. Makandiri kudziti inyika ndeyekuti imwe neimwe state ine hurumende yayo yega uye nebumbiro remutemo yayo yega. Has its own police and even its own military. Imwe neimwe ine mapurisa ayo, imwe neimwe inotorowo nemasoja ayo. And then what the United States do is, on top of those 50 governments with all their bureaucracy, Zvinozoita nyika yeUnited States pamusoro pe50 ivavo nebureaucracy yavo. they have a federal layer that has all the same components. Vane rimwe zveleya pamusoro rine A federal government, kwakafanana. a federal legal system, a federal police system, and a federal army. Mubatanidzwa wegovernment, mubatanidzwa wemapurisa, mubatanidzwa wemilitary nezvese zvataura. So I hope none of that is new to you. Ndoimba kuti hapana chitsva kwatiri pazvose izvi. As I said, the constitution that you have heard speakers talking about is the federal constitution. Constitution yamunonzwa vatauri vachitaura nezvayo ifederal constitution. What you may not be aware of
is that each state, each of those little countries has their own constitution. Chamunogona kunge musingazivi ndechekuti mastates ega ega kana tunyika twega tunowo maconstitution atwo twega. Now we have, I'm going to say, three things. Saka tine zvinhu zvitatu. We have the government, Tine hurumende, and the government has its own three branches, if I say it that way. hurumende ine mabazi matatu. Say the lower house, the upper house, and the president's office. Imba yepazasi, imba nechepamusoro. The lower house, the upper house, and the president's office. Imba iri pazasi neiri nechepamusoro uye kwemutungamiriri wenyika. But that's just the government. Tikungotaura nezvehurumende. Then you have a legal system. Anozoitawo system legal system. We'll call it the Supreme Court. That's the highest court of the land. Tichaidaiza tichiti Supreme Court ndiyo koti iri pamusoro-soro munyika iyoyo. And those two bodies are supposed to work together. Mabazi maviri aya anofanira kushanda pamwe chete. One of the bodies, the government, make law. Imwe yemabazi aya, hurumende inogadzira mitemo. And they can make any law they want to, anything they want. Vanogona kugadzira chero mutemo wavanofunga kuda kugadzira. Then you have the Supreme Court. Pozoita ipo Supreme Court. And they're supposed to be the guardians. Ndivo vanofanira kunge vari vataririri. So they're the guardians of the United States. Ndivo vataririri veUnited States. And I said there were three components: Ndataura kuti kune mabazi matatu. government, Hurumende, the legislature. legislature. Now I'm going to suggest the third one is the Constitution. Ndichataura kuti yechitatu ndiyo yatikuti constitution. And what the judiciary are going to do is the following. Zvinozoitwa nevemajaji They can't make law. havagoni kugadzira mutemo. They can't just say, oh, we like this law and we hate this law. Havangomuki vachiti tinofarira mutemo uyu asi hatifariri uyu. So the job of the judiciary, those Supreme Court judges, Saka basa remajaji vekuSupreme Court ivavo is to check. Nderekuongorora. They're checkers. Vanoongorora. What they're going to check is the following. Vanoongorora vachimisa zvinotevera. They'll take a law Vanotora mutemo and they will cross-reference that against the Constitution. vouongorora vachifananidza nebumbiro remutemo. And they will say, this law agrees with the Constitution or this law disagrees with the Constitution. Vobva vati ivo mutemo uyu unowirirana nebumbiro remutemo kana kuti mutemo uyu hausi kuwirirana nebumbiro remutemo. So the question is, Mubvunzo ndounoteverera. what is the highest authority in the United States? Saka vane masimba vari pamusoro-soro kuUnited States So you ndevari. already know the answer now. Saka tisi tinoziva mhinduro. It's not the president Havasi president, and it's not the Supreme Court judges. havasi majaji vekuSupreme Court. It's the Constitution. Ndiro bumbiro remutemo. Now, this is vitally important for you to understand. Izvi zvakatikoshera chaizvo kuti tinzwisise. Everything gets cross-referenced back to the Constitution. Chinhu chese chinoongororwa chichienzaniswa nebumbiro remutemo. The Constitution is not law. Bumbiro remutemo harisi mutemo. The Constitution is above law. Bumbiro remutemo riri pamusoro pemitemo.
So when you have the constitution, kana uine bumbiro remutemo iri you cannot cross the will of the constitution. It has supreme authority. haugoni kupesana nezvido zveconstitution iyoyo ndiyo ine masimba ose. So I hope we're all clear on this point. Ndoimba kuti tese takunzwisisa pfungwa iyoyi. Now, I've just spoken about the federal system. Ndataura ini nezve-federal system kana mubatanidzwa. President, Supreme Court. Mutungamiriri wenyika kuita Supreme But Court. do you know they have a Supreme Court, 50 of them, Asi munoziva here kuti vane Supreme Court vari 50. each state has their own Supreme Court. State imwe neimwe ine ka-Supreme Court kayo yega. And what's that court going to do? Saka ma-Supreme Court anoita sei? They're going to check the state laws Ndivo vanoongorora mitemo against the yema-states. state constitution. Mitemo yema-states vanoiongorora vachifananidza nebumbiro remutemo The highest authority is the state constitution. simba guru ndiro bumbiro remutemo restate. It's not the boss of the state. We'll call it the governor. Havasi boss westate vatingati ivo It's not the Supreme Court judges of that state. havasi ma-judges veku-Supreme Court vestate iyoyo. Okay, so now we've understood that. Tanzwisisa izvozvo. In 2005, Kansas are going to do something that I'm going to say is tricky. Tamuna 2005 Kansas ichaita zvinhu zviri tricky. Very clever, very sneaky. Vanenge vaine kakunyangira. It all looks straightforward when you read it. Zvakaita kunge zvinhu zvakatwasuka kana uchizviverenga. They want to make an amendment to the Constitution. Vaida kuchinja bumbiro remutemo. Now, the amendment that they want to make Kuchinja kwavaida kuita agrees with the current law. kwaiwirirana nemutemo wanga uri ipapo nguva iyoyo. Okay, so let me go through that again. Regai ndidzokorore zvakare. Kansas has a law. It's on the law books. Kansas ine mutemo wacho utori mumabhuku. So it's legal. Saka zviri What they want to do, zvavanoda kuita they say that's not enough. vanoti hai zvazvina kukwana izvi. We want to change the Constitution of Kansas Toda kuchinja isu bumbiro remutemo reKansas so that the Constitution agrees with the law. kuitira kuti constitution iwirirane nemutemo. But why would they want to do that for? Kwavanodireko kudaro? You should all know the answer. Tese tofanira kuziva mhinduro. So we'll talk about another story, a general one. Tichataurawo imwe nyaya iri general. Two people have a fight, legal fight. Vanhu vaviri vanorwisana legal They fight. go to court. Voenda kucourt. One wins, one loses. Umwe anowina umwe anoruza. The loser says, I don't like the result. Aruza uyo anobva ati aina handifariri kuruza kwandaita. What's the answer? Mhinduro ndeipi? You can't say tough luck. Haugoni kungoti ndekwako. They have a system in the United States called the appeal system. Vane system ku-United States yavanoti appeal system. So the Constitution is above everything. Bumbiro remutemo riri pamusoro pezvinhu zvese. When they created that country, they created a constitution. It was all agreed. Pavakagadzira nyika iyoyo vakagadzira bumbiro remutemo. Kwaiva nekuwirirana. So when they start creating laws, all the laws are subservient to the Constitution. They have to obey the Constitution.
Saka pese pavanozotanga kugadzira mimwe mitemo iyi inofanira kunge ichiteerera bumbiro remutemo weAmerica. So I hope everybody's okay with my sound, because I've been told it's cutting out, but my translator's sound is cutting out to me. Okay. So I hope I've answered that question. The law is subservient, it's below the Constitution. Ndinoimba kuti ndapindura mubvunzo iwoyo. Mutemo uri pazasi pebumbiro remutemo. The judges are below the Constitution. Majaji vari pazasi pebumbiro remutemo. Everyone is below the Constitution. The Constitution is above everything. Munhu wese ari pazasi pebumbiro remutemo. Bumbiro remutemo ndori pamusoro pezvinhu zvese. So two people have a fight, they're going to win and lose. Saka pane varwisana vaviri, umwe anowina, umwe oruza. The one who loses is going to go to the appeal court. They're going to make an appeal. They don't like the original answer. Anenge aruza anoenda kuti unoita appeal. Haafariri mhinduro yekutanga yakapiwa. They lose that appeal case. Vanoruza appeal yavo iyoyo. Now at this stage, you have to be rich. Panguva iyi unofanira kunge uine mari yakawanda. Or you have to have a large GoFundMe account. Kana kuti unofanira kunge uine account yeGoFundMe yakati kurei. Because now, when you lose at the appeal court, nekuti ukaruza kuappeal court manje, there may be some intermediate steps. Anogona kunge paine madanho anogona kutorwa. But now you can take this to the Supreme Court. Asi unogona kuzviendesa iwo kuSupreme Court. And if you take it to the Supreme Court, it's very expensive. Wazviendesa kuSupreme Court kunodhura chaizvo. But you send the paperwork in, you file your case. Asi unoendesa mapepa ako ari mufile. And the Supreme Court will decide if they will accept your case or if they will not accept your case. VeSupreme Court ndo vachazodecide kuti vachagamuchira here case yako kana kuti vachairamba. If they say we're not listening, then you have to abide by the lower court's results. Vakati hatisi kutora nyaya yako, uchafanira kuenderana nelower court decision. If they agree to listen to your case, then they will decide if you win or lose based upon their understanding of the Constitution. Saka ivo vakaona kuti uchaenderera mberi ndo vachadecide kuti uchawina here kana kuti ucharuza kuburikidza nekunzwisisa kwavo kwavanoita Constitution. Now, those Supreme Court judges have an obligation. Majudges veku-Supreme Court vane obligation. So when we talk about Obama's judges, or we talk about Clinton's judges, or we talk about Trump's judges, Obama, Clinton, Trump. Tikataura zvemajaji aObama kana aClinton kana kuti aTrump. In theory, all of that is meaningless. Mutheory zvese izvi hazvina maturo. Because all those judges are supposed to do is read the Constitution, understand what it says, and say, this case agrees or disagrees with the Constitution. Nekuti zviringofanira kuitwa chete nemajaji kuverenga bumbiro remutemo voti nyaya iyi inowirirana here kana kuti haiwirirani nebumbiro remutemo. But these judges, they're like Christians, like you and us, you and me. Asi majaji aya vanongetenge maKristu kunge inini newe. If I open a Bible verse, none of us can agree on anything. Tese ipapo tikavhura Bhaibheri hatisi kuwirirana pariri. Why can't we agree? Sei tisingagoni kuwirirana? Because we have a different methodology. Nekuti tine methodology yakasiyana. And so these judges all have different methodologies of understanding and interpreting the Constitution.
Saka majaji ese ane mamethodology akasiyana ekunzwisisa nekuturikira mubumbiro So you want to write the constitution really, really clearly. Saka tinoda kuti constitution inyorwe zviri pachena chena. So question, can you challenge a law? Saka mubvunzo unogona here kuchallenge mutemo. The audio's not very good at my end. I hope other people aren't having problems. So can you, it comes in and out. So I don't think it's internet. I think it's a technical problem. So my question is, can you challenge a law? Unogona here kuchallenge mutemo. Yes, you can. Unogona. Can you challenge the constitution? Unogona kuchallenge here bumbiro remutemo. No, you cannot. Aiwa, haukwanisi. So in 2005, what we're seeing is the Kansas, we'll call it the Kansas government. Chatiri kuona ihurumende yeku Kansas. They want to change the constitution Vanoda kuchinja bumbiro remutemo. so that it comes in agreement with an existing law. Kuti iwirirane nemutemo uripo nechekare. And now you know why they're doing it. Ezvinonekwa kunzwisa kuti vanenge vachimbozviitirei. Because if they change the constitution, if they amend it, Nekuti vakachinja bumbiro you can't remutemo challenge it. hauchakwanisi kurichallenge. So I want us to understand this legal issue. It's very important. Ndoda kuti tinzwisise nyaya iyoyi yakakosha zvikuru. At a federal level, it's very, very difficult to change the constitution. Federal level, zvinonetsa chaizvo kuti We uchinje. call it an amendment. Zvinonetsa kuti uchinje. You've all heard about the amendments. Kese takambonzwa nezvekuchinjwa kwemutemo. So 2005, Kansas. Saka 2005 kuKansas. Now in Kansas, I don't know if it's in other states, KuKansas handizivi kuti zviripo here kune mamwe mastates. the government can't just change the constitution. Hurumende haigoni kungotomuka yachinja bumbiro remutemo. They have to have what at least we call in the UK a referendum. Vanofanira kunge vaine iyo inodaidzwa ichinzi referendum. That means all the people vote. Zvoreva izvo kuti munhu wese achatanga avhota. So in order for the government to amend the constitution, there's going to be a referendum. Saka kuti hurumende ikwanise kuchinja bumbiro remutemo panofanira kunge paine referendum. The ballot papers go out. I think you call them, I call it ballot papers. I'm not sure what you would call it. Ballot The papers. paper that you tick. Mapepa aya atinomaka patinovhota. So the ballots all go out and it says on there, do you want to amend the constitution or not? Ballot anoenda muvanhu oti unoda kuchinja here mutemo kana kuti hausi kuda kuchinja. I think it's 70% say yes. Tofunga kuti vanhu 70% vanoti toda kuchinja. So I'm going to go with 70% say yes, we'll change it. 70% vanobvumirana nazvo. Okay, so the existing law says the following. Mutemo uriko unenge uchitaura uchiti It's against the law to have same-sex marriage. hazvibvumirwi pamutemo kuti vanhu varoorana I live in Kansas. vakafanana. Iwe unochigara kuKansas. I don't like that law Haufariri mutemo iwoyo because I'm homosexual, nekuti unenge uri homosexual or I agree with LGBTQ rights. kana kuti uchibvumirana nema-LGBTQ rights. So I'm going to take the Kansas government to court.
Panobva ndatora inini hurumende yeKansas ndoendesa kucourt. I can do that. Ndokwanisa kuzviita. And what I have to prove is what? Chandinofanira kupruvha chii? That the law is unconstitutional. Ndofanira kupruvha kuti mutemo hausi constitutional. In America, everybody can take anybody to court. KuAmerica chero munhu anogona kuendesa chero munhu kucourt. It's a good system. Vane system yakanaka chaizvo. So there's a law there in Kansas. I don't like the law, so I'm going to take them to court. So kana usingafari mutemo Kansas unongomuendesa munhu kucourt. And I have to prove that that law is unconstitutional according to the Kansas Constitution. Saka unofanira kupruvha kuti mutemo iyoyu hausi constitutional zvichienderana nebumbiro remutemo rekuKansas. So keep with me. Rambai muineni. What does the government have to do? It's easy. Hurumende inofanira kuti zviri nyore izvo. Before I take them to court, Sandavaendesa kucourt. they say, I know what we'll do. Let's change the constitution. Tinoziva zvatichaita ngatichinjei bumbiro remutemo. So I can't take them to court now. Well, I can. Saka zvinogona kuita kunge handichagoni kuvaendesa kucourt asi ndichigona. I like wasting my money, so I'm going to take them to court. Ndofarira kupambadza mari yangu saka ndichavaendesa kucourt. I'll say this law is wrong, bad. Ndobva ndavaudza kuti mutemo uyu wakashata hausiri. And they'll say, who said it's bad? Unobva kuti ndiani akakuudza kuti hauiti. I said, well, I think it's bad. And they say, we don't care what you think. We care what the Constitution says. Ndoudza kuti ndofunga kuti wakashata asi kuti hatinemi zvaunofunga tinoteera bumbiro remutemo. And what does the new Constitution say? Bumbiro remutemo uyu handinobva rataura chiti chii. You cannot have same-sex marriage. Hamugoni kuroorana murume nemurume kana mukadzi nemukadzi. An amendment to the Constitution. Kuchinjwa kwebumbiro remutemo. Now, I hope no one here is from Kansas or has an affinity to Kansas. Ndinovimba kuti hapana anobva kuKansas kana kuti akarerekera ikoko. But the government of Kansas does a really bad job of governing its people. It's a mess. Asi hurumende yeKansas hainyatsogona kutonga vanhu vayo zvakanaka. Okay, so this is the introduction to this perspective of this person. Saka ndiyo introduction yemuono wemunhu uyu. The 2005 constitutional amendment in Kansas. Kuchinjwa kwebumbiro remutemo kuKansas muna 2005. You probably haven't heard of this before. Mugona kunge musati makambonzwa izvi. Because Kansas is not on many people's radar. Nekuti Kansas haisi paredha yevanhu vakawanda. There are other states that are more famous. Pane mastates anozivikanwa zvikuru. Plus, this is not the only state that's doing this. Uye harisi riro state yega iri kuita izvi. Okay, so I want to break away from these thoughts and introduce something. It's all connected, but something new. Ndoda kuunza imwe pfungwa itsva asi zvakabatana hazvo. So this is going to be a little bit of reading now. Saka taakutanga kuverenga. Okay, so I'm going to cut and paste this onto the Zoom forum. Yazviisa paZoom forum. So I think there are 5 little sections.
ngoti pane masection I'll put them all now first, and then we'll talk about them in a moment. ndichamaisa ese then tozotaura nezvawo. And I'll explain these to you in a moment. Ndichakutsanangurirai. Okay, for those of you who are just part of the congregation, I'm sure someone will post this up for you. Okay, so these are the 5 sections. So ndo masection mashanu. what I've posted for you is the following. Ndakuposterai ndizvinotevera. It's the 14th Amendment of the United States Constitution, the 14th, 1-4. Kuchinjwa kwechi14 kwebumbiro remutemo rekuAmerica. That was for my translator. So, just a brief review of the amendments. Tichitarisa maamendments muchidimbu. So, the first 10 amendments Kuchinjwa kukaitwa kwekutanga 10 were not really amendments. kwakanga kusiri kuchinjwa chaiko chaiko. They called them the Bill of Rights. Vaikudeidza vachiti Bill of Rights. So I've discussed this before. Takambotaura nezvazvo kare izvi. Remember our little analogy about the board members. Ngatirangarirei muenzanisa watambotaura maboard member. Some people are more independently minded than others. Vamwe vanhu vakazvimirira pakufunga kupfuura vamwe. They don't like being told what to do. Havadi zvekuudzirwa zvekuita. Think about a member in the church when the board tells them what they have to do. They don't like it. Vofunga zvinoita mamembers emuchechi chaizvo kana vaudzwa zvekuita nebhodhi havazvifariri. If you're like me, you just do what you're told. Kana wakaita seni unongoitawo zvawaudzwa. Now don't laugh, it's true. Okay, so this is my understanding of the amendments. Amendments 101. Ndokunzwisisa kwangu kwema-amendments. The Constitution is a federal document. Constitution is document riri federal. And it gives wide sweeping power to the federation, the federal government. Rinopa masimba kune federal government. And the leaders of the states, Vatungamiriri vekuAmerica, some of them, vamwe vacho, they said, we're not going to accept that. ati haisati gamuchiri zvakadaro. We already got rid of one king from England. We're not having another one. Takatobvisa king wekuEngland mumwe chete, hatisi kuzoita izvozvo isi. Because the Constitution makes the president the king of the United States. Nekuti bumbiro remutemo rinoita kuti president aite kunge mambo. So they said, in English, they use the phrase, we need to clip his wings. That means that they need to limit his power, clip his wings, limit his power.
Vakati tichamucheka mapapiro tomulimita masimba ake. I want to remind you Ndoda kutirangaridza that from 2016 to 2020, kuti kubva pana 2016 kusvika pana 2020 we saw that those people who worried about the constitution takaona kuti vanhu vanoshushikana nenhau dzeconstitution and creating a king nekugadzirwa kwemambo called a president, kana kuti mutungamiriri wenyika, whatever measures they took in the amendments didn't work very well. matanho akatora mukuchinja zvese zvaanyatsokushanda zvakanaka. Look how easy it is for the United States president to do whatever they want. Onai kuti zviri nyore seiko kuti veunited states vaite chero zvavada. When I watched what was happening in the United States, Pandakatarisa ndichiona zvaiitika United States, it was like watching a movie about 16th century England. zvaita seungori kuona bhaisikopu reku16th century rekuengland. The king can do no wrong and no one can stop the king. Mambo anogona kuita chero chaada and hapana anomumisa. Back to our story. Todzokera kunyaya yedu. An amendment is there to limit federal power. Kuchinjwa kwemutemo kunoitwa kuti kulimite masimba It's efederal. also there to protect the rights of the individual. Kuripo zvakare kuti kuchengetedze marights evanhu. From whom? Kubva kuna aniko? The federal government. Kubva kune hurumende. Okay, so that's my brief, simple explanation of what the amendments are there for, to protect the state, to protect the individual against the federal government. Saka ndokutsanangudza kwangu kuti mutemo uripo kuchengetedza vanhu kubva kufederal government. The federal government, we call it the Constitution. Now, everyone has their own opinion. Munhu wese ane opinion yake. I'm going to give you mine. Ndichakupai yangu. The 14th Amendment is the most important amendment. Kuchinjwa kwechi14 ndiko kwakakosha zvikuru kwazvo. Everything clusters around the 14th Amendment. Zvimwe zvese zvinotenderedza zvakaungana pa14th amendment. It all happens at the 14th. Zvese zvinoitika pa14th. Also, Zvakare, I believe that the 14th Amendment is the longest one. It's got the most words. ndinovimba kuti kuchinjwa kwechi14 ndiko kwakarebesa, ndiko kune mashoko akawandisa. Some trivia. Trivial information, trivia. Do you know how many constitutional amendments have been proposed? Unoziva here kuti ma-constitutional amendments mangani akamboproposwa? 11,000. 11,000. But only 27 have been ratified. Asi pa 11,000 aya 27 oga ndo akabvumirana. I think it's 27 out of 11,000. Funga kuti 27 tichibva pa 11,000. And I'm going to say the 14th is the most important. Ndotaura ini ndichiti yechi14 ndo yakakosha zvikuru. So I just want to briefly speak about what this amendment is about. Saka ndoda kutaura zvishoma ndichitaura kuti amendment iyi ndeyezvechii. As I said, there's 5 sections. Sezvandataura ndichitaura kune masection We can matatu. ignore the last section, section 5, Tinogona kuignore section yekupedzisira, section 5, because all it says is that the government, Congress, has the power to
enforce this amendment by writing proper laws. Nekuti nongotaura kuti hurumende ine masimba ekuisa ma-writings aya nekunyora mitemo yakatwasuka. So that's all that section 5 says. So there's 4 sections. Ndo zvinongotaura section 5 saka tinongoti pane ma-section 4 edu. Section 1 is the main part of this amendment. Section yekutanga ndiyo main part yekuchinjwa uku. It has 3 sections to it. Ine zvikamu zvitatu pairi. The citizen section about citizens. Section yevagari vemunyika iyi. The due process section. Due process. Section ye due process. I'll explain what each of these mean. And then the equal protection part. Kuzoita kuchengetedzwa kuri equal. Section 1 has got 3 parts to it. Section yekutanga ine maparts matatu kwairi. Citizenship. Zveugari hwemunyika. Due process. Due process. Due process means how the legal system treats you. That's what due process means. Due process zvoreva kuti nyika inokutreata sei. And equal protection or equal rights. Equal rights kana kuti equal protection. Citizenship. Zveugari hwemunharaunda. Due process. Due process. And equal protection. Kuchengetedzwa kwakaenzana. So I'm going to give you the date for the 14th Amendment. Ndichakupai zuva re-14th Amendment. It was passed by the government, Congress. Zvakapfuudzwa nevehurumende. June 13th, 1866. Gore raJune 13, 1866. Just after the Civil War. Haifana kwakatanga Civil War. Remember what the clauses are about: citizenship, due process, equal protection. Ndatirangarire kuti maclauses ataura zveugari hwemunharaunda, due process nekuchengetedzwa kwakaenzana. Just after the war, you can see why these issues are important. Tinoona kuti maissues aya akakosha zvakadii. Takes 2 years for it to be ratified, to go into law. Zvinotora makore maviri kuti zvibvumirane zvipinde mumutemo. July 9th, 1868. Gore raJuly 9, 1868. So let's summarize. Ngatimbosamaraizai. Talking about the 14th Amendment. Tichitaura nezve-14th Amendment. It's passed in 1866, it's ratified in 1868. Yakapasiswa mugore ra-1866 yozotenderanwa mugore ra-1868. Just after the Civil War. Tichangopfuura Civil War. It's going to deal with 3 main issues. Tichadhila nema-issues matatu. Citizenship. Citizenship kana zveugari. If you get into trouble, ukapinda mudambudziko, you can go to court. It's your right. Waigona kuenda kucourt kana uri correct. You have a right to go to court. It's called due process. Unobvumiswa kuti uende kucourt, ndo zvinonzi due process. If you've watched American movies and they say, read the person their rights. Kana wakamboona mamovie ekuAmerica anoti verenga marights emunhu.
They say you have the right to this thing, you have the right to that thing, you have a right to a lawyer. Okudza kuti une right kune zvakati, une right kuma-lawyers, une right kune zvakati. Anything you say will be used against you. Chaunongotaura chega chichashandiswa against You're you. not allowed to incriminate yourself, or you can't be forced to incriminate yourself. Haubvumidzwi kuzvi-incriminate wega. This is called due process. Most civilized countries have this. Ndo inonzi due process. Nyika dzakawanda dzinazvo. And the last one is equality. Equal protection. Ekupedzisira ndeyekuenzaniswa, kuchengetedzwa So it's number 14. Saka iyi number 14. And of course, either side of it is number 13 and number 15. Tichitarisa kunewo number 13 kune number 15. And we'll talk about them in a moment. Tichazotaura nezvadzo nguva inotevera. Okay, so I've already said that I think the 14th Amendment is the most important one. Ndatotaura kutaura kuti 14th Amendment ndo yakakoshesa. It's the longest one. It's got the most words. Ndiyo yakarebesa, ndo ine mashoko akawandisa. So we may read the Constitution we may read the sections of the amendment, but I want to give a paraphrase here. Tinogona kuverenga sections e-amendment, asi ndoda kungoparaphrasa zvishoma. Okay, so this is section 1 paraphrased. Saka iyi section 1 tichiparaphrasa. It's going to define what citizenship is. Ichatitsanangurira kuti citizenship chii. I'll read it all, then it can be translated. The 14th Amendment gives an important definition of citizenship. Amendment yechi 14 It says that anyone born in the United States is a citizen and has the rights of a citizen. Inotaura kuti vanhu vese vakazvarwa kana vakasarudzwa mu-United States uye vari pasi pemasimba aro. This was important because it ensured that the freed slaves were officially United States citizens. Zvakakosha because vanhu vakaregererwa vaiva ma-slaves vava vagari mu-United States. And they were given or awarded the rights that every US citizen has. Vakapiwa ma-rights aiva nemunhu wese weku-US. It then says, once you become a citizen, no one can take that from you. Nobva yati kana wava mugari wemu hapana anogona kukutorera title iyoyo. That's section 1 about citizenship. Ndo chikamu chekutanga tichitarisa nezve-citizenship. Now the next bit is really important. Chikamu chinotevera chakakosha zvikuru. Section 1, the requirements of the states. Section 1, ma-requirements enyika. Before the 14th Amendment was passed, 14th Amendment isati yapasiswa, the Supreme Court said that the Bill of Rights, the first 10 amendments, only applied to the federal government. Supreme Court yaiti Bill of Rights inongoapply ku-federal government chete. They didn't apply to the state governments. Vaiti haiapply kuma-government kuma-states. In the 14th Amendment, Mu-14th Amendment, it says that the Bill of Rights, the first 10 amendments, in fact, do apply to the state governments. inoti ma-amendments 10 ekutanga Bill of Rights anoapply ku-state government, ma-state governments. So this may seem very technical, Zvinoita kunge zviri technical zvakadai, but it becomes vital because today the 14th Amendment is being used.
asi zvakatikoshera nekuti nhasi uno amendment yechi14 iri kutoshandiswa. This is the key amendment. That's why I think it's the most important. Yo amendment yakanyanya kukosha ndosaka ndifunga kuti ndiyo yakakoshesa. And one of the things that made it significant Chimwe chakaita kuti ikoshe zvikuru kudaro was all those amendments, the first 10 that were applied, ndiwo maamendments 10 akatanga kuitwa ayaya when they were applied to amend the constitution, akashandiswa kuti achinje bumbiro remutemo. the 14th Amendment clarifies one important point. Amendment yechi14 inobudisa pachena rimwe point It said rakakosha. that the Supreme Court was doing something wrong before, Inotaura kuti Supreme Court yaimboita zvinhu zvisirizvo kare. you see the power of the Constitution in its amendments. Munoona simba reconstitution nekuchinjwa kwayo. It says you have to interpret, this is you, the Supreme Court, you have to interpret Inoti unofana kuturikira iwe Supreme Court. you have to interpret the amendments also at the state level, not just federal level. Unofana kuturikira ma-amendments pa state level, kwete pa federal level chete. Now, without going into any technical things, Tisingapindi mune zvakadzika-dzika. which famous fight did you see between the states and their rights and the federal government and its power? Kurwisana kwamakaona kwaizikamwa chaizvo kupakati pema-states nesimba rawo ne-federal government nesimba rayo. What year? Gore ripi? 2015. Gore ra2015. So this 14th Amendment becomes critical Saka 14th Amendment iyi inobva yaita yakakosha zvikuru. in understanding the relationship between the states and the federal government. Mukunzwisisa relationship iri pakati pema-states ne-federal government. The next one, still section 1. Inotevera tichiri pa-section 1 ipapo. Privileges and immunities. So you have a privilege and you have immunity. Pane ma-privilege poita ma-immunity. The amendment guarantees that the states cannot take away the privileges or immunities of citizens. Amendment inotaura kuti state haigoni kutora ma-privileges ema-citizens. So the federal constitution gives you some rights and the states cannot take them away. Kana federal constitution yakupa masimba, ma-states haagoni kukutorera. They can't write their own laws or their own constitution that overrides the federal constitution. Haagoni kunyora mitemo yavo inopfuura bumbiro remutemo refederal. Where did this come in? Izvi zvakabvepiko? Same issue, 2015. Nyaya yakafanana ya2015. 2015 was same-sex marriage, for those of you who were not sure. 2015 yaiva nyaya ye-same-sex marriage kune vasiri kunyatsoziva. This means that there are some rights that the state governments cannot touch. They can't take certain rights away from you. Zvoreva kuti kune mamwe ma-rights ausingagoni kutorerwa. Still section 1. Ndo section 1 Due process. nyaya ye-due process yambotaurwa. The amendment guarantees due process of law by the state government. Amendment inokupa guarantee yekuti munhu wese anobvunza kuenda kukoti nemutemo. As I said, due process means your legal rights. Sezvandataura due process zvinoreva kuti ma-rights ako ari legal.
Now, I'm assuming if you're American, you know the answer to my next question. Ndinoimba kana uri wekuAmerica unoziva mhinduro kune mubvunzo wangu unotevera. Due process is not something new. Due process hachizi chinhu chitsva. It comes up in another amendment, an earlier one. Inenge yatombouya kune rimwe amendment riri pamashure. Number 5. Chechishanu. So in amendment number 5, it talks about a person's rights to due process. Muamendment yechishanu inotaura nezvemarights emunhu kuti awane due process iyoyo. Remember, due process means how the law treats you. Hatirangarire kuti due process zvinoreva kuti mutemo unokutrita sei. In the 14th Amendment, due process is at the state level. In the 5th Amendment, due process was at the federal level. Mu 14th Amendment, due process yaiva ku state level. Mu 6th Amendment, due process yaiva ku federal level. Yes. You asked me in French, so I don't know. Section 1, equal protection. Section yekutanga kuchengetedzwa The kwakaenzana. amendment also guarantees equal protection of the laws. Amendment inosimbisawo zvakare kuchengetedzwa kwakafanana. This is important. Izvi zvakakosha. It was put there to make sure that every person, Zvakaiswa kuti munhu wese, regardless of age, race, religion, chero pasina zera kana would be religion, treated the same way by the government. kuti munhu wese anobatwa zvakaenzana nehurumende. That's the equal protection bit. Kuchengetedzwa kwakaenzana. Section 2, Section yechipiri, the House of Representatives. imba yemarepresentatives. Section 2 of the amendment describes how the states, how the states would send people into government. Section 2 yemaamendments inotiradza kuti mastates anotora senyaya dzeJohn. I have spoken about this before, and Sister Kathy McGraw has done a presentation, at least one, on this issue. Ndakambotaura izvi kare uye Kathy McGraw vakambotaura nenhau iyoyi. This is about state representation, Izvi ndezvenhau ye-state representation. how the states send their representatives, their members of government, the federal government, to Congress. Kuti state inoendesa sei ma-representatives avo e-federal government ku-Congress. It's all about numbers. Zvinongoenderana nema-numbers. We'll say it simply. Chazvitaura zviri simple. The more people in the state, the more members of government that you can send. Kuwandawo kwevanhu vari mustate ndo kuwandawo kwema-members aunogona kusenda ikoko. Common sense. Common sense. So this section is going to talk about how you count the people. Section inotevera ichataura kuti unoverenga sei kuvanhu. Now, if you don't live in America, you don't understand what I'm talking about. Kana usingagari muAmerica unogona kusanzwisisa zvandikutaura nezvazvo. Because you might say, don't Americans know how to count? Unogona kuti kusaka vekuAmerica havagoni kuzviverengera. It's got nothing to do with that. Hazvinei nechekuita neizvozvo. So they want to send people to the House of Representatives because they're going to represent their state. Saka vanoda kutumira vanhu kuHouse of Representatives because vada kurepresenta state. Now, I know you all know this next bit. Ndozva kuti tese tinoziva zvinotevera izvi. During the era of slavery, Tiri muira yekuslavery, slaves were counted as 3/5
of a person. Maslaves vaiverengwa se3/5 yemunhu. Now, people have manipulated this Vanhu vakazvitora izvo vakazvishandisa into the following ideology. Vakazviendesa mune ideology inotevera. They say that in America, black people were considered to be 3/5 of a human being, or 3/5 compared to a white person. Voti kuAmerica munhu wechitema aionekwa akaenzana ne3/5 dzemunhu wechichena. But of course, those of us who have looked at this, Asi isu akazvitarisa izvo. I'm not saying it's not ugly, it is. It's racist. Handisi kuti hazvina kushata, zvakashata, zviri racist. But it's a function of a slave economy. Asi kwaiva kushanda kweikonomi yanga ine maslaves mukati. This is an economic issue. Yaiva nhau yezveeconomics. In the slave states, they had so many slaves. Mumastates aiva nemaslaves, vaiva nemaslaves akawanda. If they counted them as individuals, Kuti dei vaivaverenga semunhu one. and in fact, the slave states wanted to count them as one person, one black person, one white person, they're the same. Ivo maslave states vaitora kutoti vaslaves ava vaverengwe semunhu one. It's the people that were against slavery that wanted to call them 3/5. Vanhu vakanga vasingadi nezveslavery ndo vaida kuti vanzi 3/5. Because what would happen is in the states that have slaves, the population would be so large Nekuti zvaitika ndezvekuti mastates aiva nemaslaves vanhu vanga vakawandisa zvakanyanya. they'd be able to send more representatives Zvekuti vaitozogona kuendesa vamiririri vakawandisa. and in the House of Representatives, there would be an imbalance. More members of government from the southern states than the northern states. Saka muimba yevamiririri maizova neimbalance, vakawanda vaizowandira kumasouthern states than vekumanorthern states. So no more slavery, free movement of people, Saka tabvisa slavery, toti vanhu vakugona kufamba zviri free. everyone is counted as an individual person. Munhu wese anenge akuverengwa semunhu akazvimiririra. Section 3, Section yechitatu, about rebellion. rebellion. Anybody that's participated in rebellion against the government cannot hold an office in government. Umwe neumwe akamboita nezverebellion kuhurumende haagoni kuve neoffice muhurumende. Now, this is important Zvakakosha. at the state or the federal level. Pastate kana kuti pafederal level. Have you heard something about rebellion against the government recently? Makambonzwa nezverebellion against hurumende here munguva inoi, Like this year? mugore rino ratiri. They would have used the 14th Amendment on this issue. Varoda kusevenzesa amendment yechi14 panhau iyoyi. So, Section 4 Section yechi4 says that anybody who was a slave farmer before will not receive any help. inoti munhu wega wega akanga airi slave farmer kare haagoni kuwana rubatsiro. I've already said that Section 3 about rebellion, Ndatotaura kuti chikamu chechitatu that cherebellion, means anybody who was involved in the Civil War was not allowed to hold a government office at the state or federal level. zvoreva kuti chero munhu upi akanga akaitwa involved mucivil war haagoni kubata chigaro pastate kana pafederal government.
This is a wonderful amendment. It's really good. Iyi amendment inofadza chaizvo, yakanaka chaizvo. We're running out of time. Taakupererwa nenguva. So all I want to say now in closing is the following. Chandoda kutaura mukuvharira ndechinotevera. I haven't finished talking about the 14th Amendment. I want to speak a little bit more about it. Saka zvangu ndapedza kutaura nezve14th amendment ndichazotaura zvakanyanya nezvayo. There have been important court cases Kune ma-court cases akakosha akamboitwa. and the 14th Amendment has been the main argument or the main point where people have focused their attention in these court cases. 14th amendment ndo argument huru vanhu yavaiisa attention yavo muma-arguments evayo. And the most important part where all these cases have come have used the 14th Amendment is on the following phrase. Pakanyanyokosha kwaibva nema-court cases iwayo vachishandisa 14th amendment ndepe phrase inotevera. Equal protection under the law. Kuchengetedzwa zvakaenzana pasi pemutemo. So some of these you have heard of and some you may not have heard of. Vamwe vedu takambonzwa nezvazvo, vamwe vedu hatisatambonzwa nezvazvo. Number one, Chekutanga, Brown versus Board of Education. Brown versus Board of Education. So you heard of this one. This was using the 14th Amendment. Iyi takamboinzwa iyi, yakashandiswa mu-amendment yechi14 iwayo. Basically, that was about racial discrimination, if you don't know what it was about. Kana usingazivi nezvayo, ndiyo yaitaura zvekusarura ganda. Board of Education means the school system. Board of Education zvinotaura kuti Number two, Roe versus Wade. Yechipiri, Roe versus Wade. We've all heard of that one. Iyi takamboinzwa iyi tese. About reproductive rights. Ndema-rights ezvekuzvara. This used the 14th Amendment. Iyi yakasevenzesa zvekare 14th amendment. Bush versus Gore. Bush versus Gore. Bush versus Gore. Bush versus Gore. This was about election recounts. Iyi yaiva nezvekuverengwa patsva kwemavotes. 14th Amendment was pivotal in that case. 14th amendment yakashanda zvikuru mukesi iyoyi. Two you may not have heard of. Mamwe maviri amunogona kunge musina kumbonzwa nezvawo. Reed versus Reed. Reed versus Reed. And that was about gender discrimination. Yakanga ine zverusarura pagender. And the last one was the University of California versus, I think it's pronounced back or bake. Yekupedzisira ndeye University yeCalifornia versus Bake. And this is to do with racial quotas in higher education. Izvi zvaita nezvema-racial quotas kuzvidzidzo zviri pamusoro. Again, without the 14th Amendment, none of these 5 cases that I've given to you would have been able to be litigated. Ma-cases aya hapana yaigona kubudirira depa pasina 14th amendment. So we've run out of time. Pererwa nenguva. We've run out of time. Pererwa nenguva. And I just want to remind us, the 14th Amendment, Ndoda kungoti rangaridza kuti amendment yechi14 it deals with citizenship.
inodhila nhau dzeugara due munharaunda, process, kumiririrwa mukota, and equal protection under the law. kuchengetedzwa kwakaenzana pasi pemutemo. They're all in section 1. That's vitally important. Zvese izvi zviri musection yekutanga ende zvakakosha zvikuru kwazvo. And I've given you 5 famous cases, 3 that you all know about for sure, that used the 14th Amendment Ndakupai macases mashanu anozivikanwa, matatu acho munonyatsomaziva. Ese mashanu aya akashandisa 14th Amendment. Let's close with prayer. Ngativharei nemunamato. Heavenly Father, we thank you. Rakudenga tokutendai. We pray that you would help us. Tinonamata kuti mutibatsire. Help us to understand the American legal system. Tidetserei tinzwisise legal system yekuAmerica. Help us to see how the amendments have protected your people. Tidetserei kuti tione kuti ma-amendments aya akachengetedza vanhu venyu sei. And they have been used to shield and defend the truth. Uye akamboshandiswa kuchengetedza nekudzivirira chokwadi. We thank you for the privileges that they have afforded your people. Tokutendai nemaprivileges aakapa kuvanhu venyu. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen.